takapedzera kurateswa basa musi wa28 May. Kafoni takapedzera kurateswa musi wa3 June. Bonde chaiva asi kundipa. Nama yavo ataita zvemujoro chibhadhara mari. Nama yavo. Inini unomuteerera zvakanaka. Pazvikamuti zvakaoma, pazvikangoti zvanaka. Murume akatanga kundisema. Takatanga kunetsana. Pandiudza kuti inini ndakuya kumba ndichauya kana shamwari dzangu dzisingazvizivi. Ndizvishuwaira shamwari dzisingazvizivi. Kusvika angasauya akanditi basa. Takurara kubasa takapedzera kurateswa basa musi wa28 May. Kafoni takapedzera kurateswa musi wa3 June. Bonde chaiva asi kundipa. Saka mubvunzo kuti uchikundida here kuti? Nama yavo kuchwani. Muombera mukura. Nama yavo atinenge tambudana zvekuti kudana. Nama yavo ataita zvemujoro chibhadhara mari. Nama yavo. Tabva ipapo ifunga Maita zvomujoro. Waibhadhara mari? Tangotosimwa ndagara naye ndikazombo chimwe mari. Saka zeta nguwa sina kumpa mari. Ndifunga ukazenda kwakuru kumaini. Ndikosobva ati ndi murume akurarama kwangu. Ini kwangu kunofanira kubhadhara yafunika mari yakase imwe mari. Ndifunga ndakazobhadhara $300 pakati tibudane newe achada kushiya kumba kwangu. Ndemba yangu kawani tibudane newe ndakabhadhara $300. Ndopataka kusiya. Saka muudzeka kuti dai kubhadhara mujoro. Vakuti unoenda kubhadhara mujoro wacho. Muudzeka kuti dai kubhadhara mujoro. Kana wabhadhara mujoro ndakabhadhara. Kana chakatowapa mari yacho $300 chimupedzisa cho vatori muno. Vachindibudane newe. Varipo. Doyati tukarasa mujoro. Trimums na mombe. Ya ndingangotaura kuti panyaya takagumisira kutaura nemurume nemukadzi mai avo ndo vakauya kwatiri sevakuru vepabasa vakati havachadi murume vanoda $300 then mari ivo vakapiwa but kubva ipapo zvavakazowirirana kusvika pari zvino kuti tasvika kudare kuno hatina chatingataura. Vakati kurara kwataita newe nekubikira kwandaita usina mari ndo mari yandiri kuda nekurara kwaita neni Nemujoro iyo. ndinga kudaro. Mungu yakaribasha kumujoro naye msika. Mujoro. Yo ngurari wo usina kusiwa kuma. Ndakaoma murume angasina kana mari. Chitogara salotugara rishi murume. Achinokuba kune kunzi yake ndaitomboa mari yangu. Akafirwa ndotomboa mari yangu. Ndikesha katichi. Manager wangu. Ende manager wangu zvakutaura nezvemurume. Manager wangu anodantaniza mari maoko mako. Ndiye yari apo. Hatauri kuti kwiyari ndiye akauya nani. Maisenza kunosenza ku. Ndakapera pachisho. Pachisho. Ndokukambani kwei. Urikunyara kuti. Arikumba mari. Saka muri pakambani imwe chete. So yanomara achakuru. Saka manager vakuenda chi muwawana chete. Sorry isho wangu. Mashoko esa kutaura pakapa. Wewe kunyara saka kudinza. Saka oda kwa senu. Uyu ndoda kuzata kuti ndenda ashandi. Tiwanze uri kundideka ndoda kushandi.
ipapo kuti zvakano pabhawa amuchikechani uri pabhawa wakapana mari patodari hapana kuti todana muchasiya mutana kwedisuku pamari Ngatinyarare chiterere. Maya kuya kwawakaita wakati ndinachwira nemurumo zvamaiziwa but murumo hanchamudi saka indopa anhu andiripe kurara kwaita nenge kumwashira kwadaine kubikira ndobva tambozara saka moda mari kune murumo ndoda 300 mari yeduka yakaya muzvidimbu tisingakanganisi anhu wakapiwa yese yakapera wakapiwa mari yoyo mari wakapiwa ndoziva mari wakapiwa ukadzikana ndisisa muda ndaromba mari chivanhu chedu chinoti ndizvozvo mureva kuti uyo akavagukurumuka ndizvozvo saka ukadzari umweyo kuira kuti kana tiri kukuru unatsooneka pamberi pavo mudziiapati pamusoro ibaba pakutanga kwenyaya murume asi akaya kwatiri mukadzi ndiye akauya saka ndosandambopenda ndakati handinazoziva pakapiwa mari kuti zvimwe zvakazoitika nezvipa ndinozozivawo isusu ukunoti nyaya yake uyaona magariro pakati imizomuruma nekuda kwamaproblems ndobva ati aimitidaingire muyangu umina achada nezvakandipetera ndizvozvo mapindira shongomukimupetera zvemubatata zvino uyu manje akachenjera anoziva mutemo aiziva kuti zvinhu zvatikarambana zvezvi hazvisi pamutemo zvinofanira kuzofetiswa namambo kushota panazvo because uyo achadzoka achiti mari yangu saka nhasi panoda kubuda pachena kuti munoda here ipapo ndinoti murume ngaapindure kuti mukadzi achiri kumuda here kana ndichiti mukadzi munoda kapesera pfuma achitoachira imba chikubikira kana kuvhireji kwavo havandizivi kuti ndogara vheji kandira ndi murume wake kuti handizivi kuti muvheji mavo sambongo chahandizive kana tikubhawa tidana nemuzvibhadhara mari haisi nyaya kuti ndingazoti nini mukadzi wangu kuti ndabhadhara mari kurambana kwokuti dainzo mukadzi wangu andisikamute mari yekuti ndimubhadhare kuti iye munhu adarana naye daindisikamubhadhare mari kuda kuti kutenga chinhu kutenga uyu ndakauya kwandiri kuna manager iye ndashidza manager nemudzimai vakauya zvanzi ndoda kuti murume uyu andibudane naye akandirana pesa anipe mari yangu dakira ndipurasi ndivachabhadhara ipapo saka neziva kuti aiva ndaitombobhadhara zvakafana makaenda kubhawa uye vanenge vari kubhawa Indo yemvunzo. pavanhu vatema tsika dzedu yani manova vanhu kuti ungatambe naye zvisina pfuma ukanzoita saka uri panosisa munhu ukadana naye mukaita mwana waridzi mukutishamwari enda una mbosha panosisa munhu pamberi pamamusa uzo kuwasununga katika pampimu tikitenga si hadithi ndio tunataka kumpa kirangu mamlaka kutameka papa sikuwa pachikubhoi chedu ndizvozvo handiti asi munhu tasina kuimisana kuti takurorana kuti zvinhu zvaingoita tingobhadhara mari zvipera papi kuchwana ndazvinzwa
asi vanhu vachikuvanditika kuna nendo chitozvimujora aiwa chiwana kuna mujora ini asindikamuramba anditi tatokucha muchacho ichocho ini asindikamuramba uyu ndakaenda kuudza vatungamiri vepamaini kuti ndauya uyu murume uyu ndakudana naye kura kuti kurambana kwacho ngaandipe 300 plus sakura Achilles, that's what one can tell. kuti titaure shoko kuti ndikudara kana chakuda anditi zvinoenda nekusupa takataka kuita zvataitana taitana ndopa nenyango tekuti taitana isasakuna kuti chaukuita zvotororana kati chagara tese inyango tobhora zvita sei asi saizvozvo uya kuti ini ndiite sei ndirambe ini sikakamudanga zvokuti chaswa kuta kudoti chiri gara pamwe chete nesemukadzi muru Kusi pamabva ezvakauri vanhu vabva pamabva nemari vanhu vatoti zvavo izvaenda kugari nani nozvimeo chimuramba iwe tipedze nyaya tingenyaya manager ayo haipapo ichokwadi tinotoziva kuti vari kuita zvipi nezvipi kana achingumurira wokuzwa zvinoitwa namama ichokwadi kana asisa mude ngaaparadzani Alright, pamusoro dambudziko zvavo sandada kunipesa apa pekuti right toti susu handii ndizvona right pachiwanho kapa handii uyu ndakachokupa mari andii kuti iye ndakatopa negubhuro wozi akakumbira gubhuro kwandiri kuti ndipe mari kudane newe kuti uyu akakumbira gubhuro kwandiri ndobva ndamupa kuti akakumbira muchiwanho chacho ichocho adhimanda iyi still ndosaka kwirana aturi demand iwe kuti zvikusunungukire chibisa kana bvara pamberi pamango iwe tenda mberi alright ndiri papa nini right ava vakumbira kuti ndivape mari yati tibudani handiti ndikabva zvatopera panguva iyoyo handi vatazongofambidzana handi ndizvo pachano chipi kusvika pari nhasi handinge tasodzokererana saka uku kumaitira kurambana kwacho kuti pandakamupa mari tasiyana munhu aita kuidzake nhasi uno futi ndandomuti mari handichakuda uyo futi pamari yakati nini tibudani apa ya manager vachipakana kuti ava nemango here ayavasi auya vanatema ava vakagona vamwe vakaenda parumberini kuti mukadzi yacho havana kana mwa but asi uyu auya kutema kunofanira rodzi rovanhu ndopanochatiswa vanhu ndopanocha andikori busy zvise hai papapo mosi oraitika ndikubvunze munhu mwana wangu ane zvekuchifamba wamutora kubakunauraike obva chakundarikana wanokutsire wobhoya naimumba oenda kurosaboa kumba sogerezi yako mutsingo romachips ati inini ndobva mumba mumwana wangu ureke kuzvikuzivo rokunzwa rimwe rokubata womunhu wangu ndikakuti iwe ndofuma yangu sarara nomwana wangu kuti saka nipa kusoia zvinoita kuonesa kuti tsika dzedu dzechivanhu dzinongotedzwa hakuna iri kusoko rototora pamberi pamagoi right pamusoro toda kubvunzwa saka iye 300 dollars andakamupa kumashure ndabvunira kuziva kuti yanga iwe vozini kana wamuranga wechimambo akaka 300 dollars dzora rekukuru nhasi ngatidzoreko zikuti tangomucheno
Se você está bom, tu vai ser como mesmo como tu não é como mesmo. Assim não tinha nuri. Vozi inini pamunosungira play. Ndipo kuti inini munhu ndikamupa kukuroka. Wakuratidza kuti munhu anga ari mukadzi wangu. Inini ndanga si mukadzi wangu. Ipapo ndikamupa kukurodza kuti anga ari mukadzi wangu. Inini unopuwa munhu wakatoorana achiti mukadzi nemurume. Saka kana asi mukadzi nemurume, kuro racho parinobuda. Pane nyaya ipa. Shama. No van a mixer. Ahorita hay un mix. No, ahorita un mix. Kama katika katibu ni kama katika kawan. Kwa customer service ni sile bana matia. Rana mwana imeni. Udah kan after. Ashibizi, yakana nini? Chaurene dobera nishakana na nini shikali. Chaura mkapira ni mbona? Chaurene chakana na nini? Mkapira ni ashibizi. February 2024. May. Dadi bana mimi bachi. Dadi bana mimi bachi. Mai garam mix. Isso é garoto, não quero mais não sei garoto. Yeah? Isso garoto mais. Where garam? Uma qual outro bem. Kupi. Caramba. Uchiende ko. Waira ne wai kurano angazi yako. Lego stamsiro ka time dance ku respect ya kana hotora mama. Kurano wana. Nyambiri fambi siri fambi simo. Leo karano angazi yako that's. Pode hoje vai. Sumra. Murang kana murang pasti itu harus itu. Sama dia tu surat tu. Fuma. Jezara ru. Tchau, Casanai. Muda fuma é quando você. Anda fuma agora você cara, não brincou. Liga 2020 sambo. Ya. Mana wakakaro waru skane. Angani muri yaka. Iya itika apa yenzi no wakuru kudara inonzi mindura muriwo. Zvendo kujekisira iwe kusaidi pasiri. Kana vanhu vakaroorana pakamubhinge pati vano munhu ane musha wake atogorori wane vana vake. Kudhara kwaitibviswa mindura muriwo yekuti mupota muchichengetana zvenyu muchizorodza pamatambudziko ekuvatamisi. Ndopfuma ndorora raibvisa. Mindura muriwo yaibviswa mumbe chete. Wazvinzwa? Aka iwewo takutora zvinoda kudare munoti 350 more but no iwe uchapiwa $500 ende mari yake mapiri waonoita every month unopiwa $100 zvikayakwana kwete $2,500 china chekutaura ishoma andanotaura zvakwana hazvinangana kukunda kana kudii whether you like or not but zviti straight tinotenda ishe Mari dati mari. Haibude mari ya mdota. Ye time wasting. Lupa. Kano zvikonzero zvinoti ABCD zvisingataurike mukatarisa pandachaja nditi $500
ndaifanira kuti 350 ndobva ndachinja vandawedzera vandasvika pa 500 ndabvisa 2500 ndezvikodzero yapedza kune zvinhu zvako here